Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo. Kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechiShona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamate. Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare senguva yose kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Tinogara tichisimbisa nyaya iyoyo nokuti shoko raMwari rakakosha. Shoko raMwari ndokudya kwemunhu, kwemweya wemunhu. Bhaibheri rinotitaurira kuti munhu haararami nechingwa chete, haararami nesadza chete, asi kwanzi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo maMwari. Saka chinhu chamunofanira kuzvijaidza kukoshesa shoko raMwari. Zvijaidze kukoshesa shoko raMwari, ngarive iro raunonyanya kukoshesa mukati meupenyu hwako. Chizvipa nguva yokuriverenga, yokuridzidza, yokufungisisa pamusoro paro, uchigara pfungwa dzako dziri pashoko iroro, uchigara pfungwa dzako dziri iro shoko iroro richigara riri mupfungwa dzako zvekare. Hareruya! Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kwokutinyorera bhuku irori reRhapsody ratinowana zuva rimwe nerimwe. Ndoda kupinda muchidzidzo chanhasi. Senguva yose tiri kushandisa bhuku reRhapsody. Musoro wechidzidzo chatinacho kwanzi wakasikwa kuti uzive zvinoda Mwari ugozviita. Wakasikwa kuti uzive zvinoda Mwari ugozviita. Tovhura navaKorose 4 ndima ye12, kwanzi Epafurasi anokumhoresai, uyo anova mumwe wenyu, muranda waMuponesi, uye anogara achishingaira achikunamatirai kuti muve vakasimba, muve zvose zvamakarongerwa naMwari. Hareruya! Mufudzi Kristu votsanangura, kwanzi Mwari havangodi kuti uzive zvavanoda, vanoda kuti uve zvose zvavakaronga. Mwari ndivo vakakusika, vane upenyu hwavakakurongera. Vanoda kuti urarame upenyu uhwu uchiita mabasa ako evamwari. Mwari vakagara varonga upenyu hwako. Izvi ndizvo zvatinoona muna vaRoma 7 ndima ye28 inoti, nokuti vaakagara aziva ndivo vaakagara arongera kuti vafanane nemwanakomana waMwari, kuti mwanakomana uyu ave iye dangwe pavana vakawanda. Hareruya! Unoona pane chinhu chakakosha chatinobva tatotaridzwa ipapo. Kwanzi Mwari ndivo vakakusika. Hapana wakaronga kuuya pano panyika ega. Hapana wakango anotoziva kuti waivepi asati azvarwa. Kunyange mazuva edu okutanga tichangozvarwa, gore rokutanga kana kuti makore 2 okutanga, vashoma vedu vane zvavanotorangarira panguva iyoyo. Tinotoita sokuti nhoroondo yegore rokutanga rako uchizvarwa, uchibva mukuzvarwa, kana makore 2 uchizvarwa, nhoroondo iyoyo haitorimo musoro mako, hautozivi. Saka hauzivi wakangouya pano. Hareruya! Unoona, dzimwe nguva vanhu vanofunga kuti vakangwara, asi vachitotaridza kusangwara kwavo ipapo. Imbofunga kuti funga pamusoro paAdhamu, wangowana ari panyika panapa. Hazvina zvazvinoreva kuti angowana ari panyika pano ari oga, wangomuka ari ega, haana mumwe anoona. Hazvina zvinoreva kuti abve atanga kufunga kuti saka ari kuziva zvokuita, oda kutozvirongera ega. Munhu achizviwana angoripo saizvozvi, zvakakosha uye zvakangwara ndezvokutsvaka kuti ko ipo panapa ndimbori aniko inini, wandiunza pano ndiani, chii chandiri kufanira kuita. Unofanira kugona kuuya une mibvunzo yakaita saiyoyo. Asi zvino unoona vanhu mazuva ano havauyi vachida kuita mibvunzo iyoyo. Unoda kungouya sezvinonzi wanga akaronga ega kuti ave pano panyika. Ukada kumumisa kuti aiwa zvichimbogara pasi chimbotaura pamusoro peupenyu hwako, aiwa handidi, handinoziva zvokuita, kuchikoro ndakaudzwa zvakati. Chikoro hachina kusika munhu, unofanira kuzviziva izvozvo. Saka chikoro hachigoni kukuudza pamusoro pokusikwa kwako. Saka haufaniri kugaka nokunetseka kana ukanzi aiwa chimbomira panapa, pane mumwe munhu akakusika. Izvozvo ndo zvinofanira kunyanya kureva chinhu kwauri. Izvozvo ndozvinofanira kugona kubata pfungwa dzako kuti unorevesa iwe kuti pane mumwe munhu wakandisika, ndiudze pamusoro pake. Nokuti chikoro hachigoni kunge chiti chakandisika, vadzidzisi havagoni kunge varivo vakandisika, vanhu vabereki vangu havagoni kunge varivo vakandisika, nokuti naivowo vakazvarwawo havatoziviwo. Saka panofanira kunge pano munhu. Saka kana uchiti iwewo unoziva pamusoro pemunhu uyu, nditaurire tione. Saka munhu mumwe nomumwe, hapana munhu anofanira kugona kuti haana hanya, haadi kumboteerera shoko raMwari zvachose. Hazvigoni. Unenge uchitozvirevera nhema. Kungwara kusina basa kwokuda kuzvidza kuti inini shoko raMwari handinei naro. Unofanira kugona uri pamukana, nokuti riri kutsvaka kudavira mibvunzo yaunofanira kunge unayo, yokuti wakabvepi, uri ani, uri kuitei pano, wakakusika wacho anodei kwauri. Saka usafunga kuti zvawazoenda kuchikoro watongwara wakutoziva. Usafunga kuti zvawazo taura nevanhu ukazivana navanhu watongwara wakutoziva zvinhu. Aiwa, haleluya. Kwai vaEfeso yepiri ndima yegumi inoti, nokuti tiri basa remavoko aMwari. Haleluya. Takasikwa patsva, kuri kuzvarwa patsva kechipiri, tichizvarirwa muna Muponesi Jesu, kuti tiite mabasa akanaka nekurarama upenyu hwakanaka uhwo hwatakagara tarongerwa naMwari. Mwari vane upenyu hwavakakurongera. Usakanganwa izvozvo, uye usararama sezvinonzi hakuna Mwari vakakusika vakakurongera upenyu ihwohwo. Saka shungu dzako dzinofanira kunge dziri dzokuti ndoda kurarama, ndoda kuita zvandakavinga pano panyika, handisini ndakazviunza pano panyika, ndangokaruka ndauya. Unofanira kunge uchitsvaka, ndoita sei, ndorarama sei. Haleluya. Ndokutaridza kuti uri munhu akangwara, ndokutaridza kuti uri munhu anonzwisisa upenyu nomazvo. Kwai Mwari vane upenyu hwavakakurongera. Upenyu uhwu ndihwo hwavanoda kuti urarame, ndihwo hwakakunakira. Upenyu hwawakarongerwa naMwari ndihwo hwakakunakira. Kuna vamwe vanoita upenyu hwechi vachiidza kunzvenga upenyu ihwohwo, vachinzvenga upenyu ihwohwo. Ndosaka vachisangana namatambudziko akawanda. Ndosaka zvinhu zvavo zvisingavafambiri zvakanaka, nokuti vari kuda kurarama humwewo upenyu husiriwo hwakarongerwa naMwari. Haleluya. Kwai upenyu uhu ndo hwakakunakira. Upenyu hwacho hwakanaka, haugoni kukanganiswa nezvinhu zvenyika ino, hunoraramiwa muna Muponesi. Saka kwai upenyu uhu hwakakunakira ihwohwo unohurarama uri muna Muponesi. Saka haugoni kuti aina handidi zvokuponeswa. Unofanira kuponeswa wozvarwa kechipiri, wova muna Muponesi, woratanga kurarama upenyu ihwo uri muna Muponesi. uri mushoko raMwari. Ukada hako kurarama umwe upenyu usiri mushoko raMwari, hazvibudi. Haleluya. Saka ndo mararamiro anofanira kuita. Kwai ndiko kusaka Pauro akapembedza Epafurasi. Epafurasi uyu aigara achishingaira, achinyengeterera vatsvene vepaKorose, achitsvaka kuti vave vakakwana, vave zvose zvavakanga varongerwa naMwari. Mwari vanoshuva kuti ufume, uve mutano, ushandise mazano avo pakurarama kwako, utendeusire vanhu kuna Mwari, urarame upenyu hwakarurama, uchitonga muupenyu huno. Zvavanoda zvose izvi zviri mushoko ravo. Saka shungu dzaMwari ndedzokuti urarame uri mutano, ufume. Kuna vamwe vanofunga kuti Mwari vanoda kuvatorera mari dzavo, kana kuti haa, zvokunamata handidi, nokuti ndikada kuenda kumasangano ikoko kunongotaurwa zvemari. Kana Mwari vachitoti ndipe mari yako, vari kuda kutokufumisa. Zvakafanana nezvatoita nevana. Ndinomupa chimwe chinhu, ndokumbira zvekare, ndoti ndipowo. Handisi kuda kumutorera, ndiri kuda kutomupa. Shungu dzangu ndezvokuti atova nezvakawanda, asi ndoda kuti adzidze kuti zvinhu haasiyewa anozviwanira zvinhu, ndinomupa azive kunobva zvinhu. Saka kana Mwari vachiti ndipe, vanoda kuti uzive kunobva fuma. Saka hazvina kungwara kuti uti haana, ndiri kupa Mwari, nokuti wakutosara usingazivi kunobva fuma. Saka uchatambura, nokuti kana mupfungwa dzako ukafunga kuti fuma inobva muziya rako, uchatambura zvisingabviri. Asi kana ukaziva kuti fuma inobva kuna Mwari, hauzotamburi, nokuti wakuziva kunonyatsobva fuma. Saka kupa kwakakosha, kunokubatsira kuti uzive kuti fuma inobvepi. Ndataura kuti ndozvatoita vana, tinomupa chinhu, ndoti ndipovo, kuti azive kuti ini ndini ndinomupa. Saka haafaniri kurwadziwa nokundidzorera, nokuti anofanira kuziva kuti nyange ndikavadzorera, vachangondipa zvimwe, ndokwazvinobva uku. Saka dzidza kuita saizvozvo. Mwari vanoda, kwai vanoda kuti ufume, kwai vanoda kuti ushandise mazano avo pakurarama kwako. Haleluya. Usararama namazano ako. Mazano ako iwe hauna zvaunoziva. Tatotaura nechekare kuti wakangokaruka wauyawo pano panyika, hauna kutomboronga kuti uye pano panyika, hautoziviwo nezvenyika ino. Nazvino vanhu vanofunga kuti vanoziva chaizvo vachiri kungokweshana misoro, vachinetseka, vachishaya kunzwisisa kuti nyika ino iri kumbonyatsofamba sei, iri kuenda kupi, inobva kupi. Vanhu havatombozivi nazvino, havatombozivi. Vari kutonetsana nemibvunzo iri nyore chose. Havasati vatoziva kutaura kwatiri kuita. Vanhu havasati vatoziva kuti nyika ino iyi idenderedzwa here kana kuti harisi denderedzwa. Havasi tomboziva zvakawandisa zvavasingazivi. Vanongoona nyeredzi mudenga, havatozivi kuti ingani. Saka vagoni kurarama namazano evanhu vari vakatovhiringikawo, vari kutoshayawo kuti zvii zviri kutomboitika panonyika panapa. Mwari voga ndo vane mazano aungatoshandisa pakurarama kwako. Mazano iwawo kwanzi arimo mushoko raMwari, akanyorwa mushoko ravo. Gara pfungwa dzako dziri pashoko raMwari. Shoko iri ngarigare riri mupfungwa dzako, uchiridzeya nemwoyo wako, uchitandara naMweya Mutsvene. Unozongozviwana wava kuita zvinodiwa naMwari. Shoko raMwari iri rinozoshanda mumweya mako, Mweya Mutsvene vachishandawo mauri, vachirovedzera mweya wako, vachiita kuti uzive zvakarongwa naMwari, vachikupazve simba rekuita zvavakaronga izvi. Mweya wako unozonatsa kuona uchizongoita zvinhu zvinowirirana nezvinodiwa nedenga. Saka chitanga iko zvino, taura kuti wakakwana, uri zvose zvawakarongerwa naMwari. Ishe Jesu vakati pfungwa dzenyu dzakavhurwa, mava kugona kunzwisisa zvakavanzika zveushe hwekudenga. Tinoverenga mashoko aya muna Matiyo yegumi nenhatu, ndima yegumi neimwe. Saka taura kuti unonzwisisa zvinodiwa naMwari. Taura kuti mazano aMwari ndiwo aunoshandisa pakurarama kwako, uye kuti unonzwisisa zvinhu zvemweya, uchibudirira pamabasa ose akanaka, uchiwedzera kunzwisisa Mwari. Aya ndiwo anofanira kunge ari mafungiro ako, ndihwo hunofanira kunge huri upenyu hwako neuchapupu hwako. Hareruya. Saka zikanwa semunhu anorarama achishandisa mazano aMwari. Mazano aMwari anoti kudii? Anoti munhu anofanira kuzvarwa kechipiri, ndiko kuti ndo panovambira upenyu hwako ipapo. Zvarwa kechipiri. Saka tisati tapedza nhasi, tichanamata newe kuti uzvarwe kechipiri. Toda kuti unamate munamato iyoyo patokutungamirira. Tichaunamata mushure mokunge tamboimba tichirumbidza Mwari, tonamata munamato iyoyo. Toda kuti ubatane nesu kunamata munamato iyoyo, uchiunamata uchirevesa, uzvarwe kechipiri, nokuti ndo zvawakarongerwa naMwari, ndo zvinotarisirwa naMwari paupenyu hwako. Haleluya. Saka usanzvenga munamato iwoyo, usanzvenga mukana iwoyo wokuti upe upenyu hwako muna Mwari, usanzvenga mukana iwoyo wokuti utendeuke, usanzvenga mukana iwoyo wokuti uzvarwe kechipiri, nokuti zvakakosha kuti uite saizvozvo, ugotanga kurarama upenyu hwako uri naMuponesi Jesu. Unova upenyu hwakakunakira, unova upenyu hwakanaka. Haleluya. Saka ndoda kuti upupure mashure mangu uchiti, iti ini ndakakwana, ndiri zvose zvandakarongerwa naMwari. Mweya wangu unojekeserwa zvinhu zvenyika yaMwari. Ndinoshandisa mazano aMwari pakurarama kwangu. Ndinoraramira mabasa aMwari, ndichikurira zvinhu zvenyika ino. Ndiri kuita zvinhu zvakarongwa naMwari, uye ndinoita basa randakarongerwa naMwari. Ndinoriita nomazvo, zvichiita kuti zita ravo rikudzwe. Amen. Haleluya. Ngaindinyengetere, ndichikunyengetererai, uchinyengetera uchitenda Mwari kuti havana kungokukanda panyika pano vakafuratira, vakakurongera, vane upenyu hwavakakurongera, upenyu hwokuti ufume, ugare uri mutano, uchirarama uchishandisa mazano avo, uchibudirira pane zvaunoita. Ngatinyengetere. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu. Oh, haleluya. Malezonda broda kalestropajiagara mazoria grande makosa baligrata bilostri magiria libra kote maziga delemoria ganstre distraka brujeda. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopa kudzo nembiri kwamuri, nokunamatai. Ndoda kutendai noda kwomwe nomwe wandanamata naye. Ndoda kutendai noda kweshoko renyu rajekeswa mumwoyo yavo, mweya yavo, mupfungwa dzavo. Ndoda kutendai nokuti imi hamuna kungovakanda panyika mukafuratira. Mune upenyu hwamakavarongera, upenyu hwakanaka, upenyu hunogutsa, hwogara vakafuma vari vatano, vachibudirira pane zvose zvavanoita, vachigara vakafara vaine rugare. Satani ndiri kudzingira kure kubva paupenyu hwavo. Hauchagoni kuramba uchavarevera nhema, uchivatsausa nokuvanyengera. Shoko raMwari rajeka mavari, chiedza cheshoko raMwari chava kupenya mukati momwoyo yavo. Ndiri kutendai Baba. Ndonyengeterera muno muwavo asiri kunzwa zvakanaka. Ndomira saJesu ndichirayira zvirwere zvose namarwadzo ese kuti abve muviri mako. Ndichirayira kuti uve mutano, nyama dzako dzigwinyiswe, nhengo dzese dzomuviri wako dzigwinyiswe. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Toda kuti tingorumbidza Mwari nokutenda Mwari iko zvino. Asi sokutaura kwandaita, musabva maenda shure mukurumbidza Mwari kwatiri kuita. Toda kuti tigonamata nevose vasina kuzvarwa kechipiri. Utange kurarama upenyu hwawakarongerwa naMwari. Haleluya. Amen. mufudzi wedu, hapana chatinoshaya. Ishe muri simba redu, ndiani watingatya? Makatita madzishe, tichatonga nekusingaperi. Isu vatsvene tinotenda, tiri kukunda muzita renyu. Ishe Mwari munesu, hatitirimuki. Nyika yose inoona runako rwenyu patiri. Tenzi zvamakavimbisa, makazviita zvose. Zvose zvatingada makatipa Ishe. Hatingatyi zvinotirwisa, tinovimba nemi chose. Tinoziva munotirwira, muchititungamira. Tava kurarama saVamwari, hatichisi venyika ino. Nyika ino ichaparara, asi ticharamba tiripo. Ishe Mwari munesu, hatitirimuki. Nyika yose inoona runako rwenyu patiri. Tenzi zvamakavimbisa, makazviita zvose. Zvose zvatingada makatipa Ishe. Ishe Mwari munesu, hatitirimuki. Nyika yose inoona runako rwenyu patiri. Tenzi zvamakavimbisa, makazviita zvose. Zvose zvatingada makatipa Ishe. Tinotevera inzwi renyu chete, saka tose tiri vatano, nokuti muri mufudzi wedu. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi. mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa0772 166 928 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paredhiyo, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.